Anouya, anouya. Zvakazarurwa chapter 1 verse ya 7. Tarirai, anouya namakore. Meso ose achamuona, na ivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema. Hongu, amen. Zvidzidzo izvi zvakanyorwa zvichidhindiswa na Pastor Gift Rwodzi. Zvidzidzo izvi zvakaumbwa kubva mumharidzo dzemunyori dzaaidzidzisa kwemakore akati kuti. Zvakaumbwa kubva mumabhuku akasiyana-siyana aaiverenga uyewo nemumharidzo dzaaiteerera kubva kune vamwe vaparidzi. Zvidzidzo 1 kusvika 3 na 8 na 9 zvakatorwa muresearch project yaakaita paMA Pastoral Theology muna 2005. Anouya, anouya, ndi tarirai anouya. Yakawedzerwa zvidzidzo zvina 4, 5, 6 na 7. Zvidzidzo 4, 5 na 6 zvinotaura nezvebasa rengirozi nebasa remweya mutsvene mumazuva ekupedzisira. Chidzidzo 7 chinoratidza kuburikidza na Daniel 2 kuti nyika ino ichaguma. Zvidzidzo izvi zvakatsikiswa na Pastor Morris Mulambo, zvikaverengwa nevanoti Charlotte Koreka, Mandikudza Stone, Trena Nyika, Chipo Zinyemba, Tichakunda Tagwirei na Teresa Musemburi Jongwe. Nziyo dzakasarudzwa nekurongwa na Gardner Tsikada kubva kuvaimbi vakasiyana-siyana. Pastor Gift Rwodzi vanoda kupa kutenda kukuru kuvanhu vanotevera. Dr. Jonathan Mushoshi nekubatsira kushoropodza zvinyorwa izvi kuti zvibude zvakanaka. Pastor Innocent Gwizo nekuverenga nekuongorora nekushoropodza kuti zvidzidzo izvi zvibude zvakanaka. Edna Rwodzi mudzimai wavo nerutsigiro nerudo nekuvabatsira kunyora kwese kwavaiita bhuku rino. Nungamiro. Kune maonero nemanzwisisiro akasiyana-siyana anoitwa nyaya yekufa nekumuka muzvitendero zvakapararira nemundudzi dzakasiyana-siyana dzepasi rese. Matsanangurire erufu nekumuka kwevakafa asingatsigirwe nebhaibheri anowanikwa muzvitenderi zvese pasi rese tenderere. Iri izano raSatani ari kuvaka pamusoro penheyo dzaakawarira muEden paakanyepera Eva achiti hauzofa zviro kwazvo, asi vaizove vamwari kana varega kuteerera zvakarayirwa naMwari. Genesis chapter 3 verse 4 and 5. Dzidziso yekuti vakafa vanoziva zviri kuitika pakati pevapenyu nekutenda kuti mweya yevakafa inogona kuzobatsira vapenyu inzira inoshandiswa naSatani kutungamira vanhu mukunamata mweya yakaipa. Dzidziso iyi inoita kuti vanhu vafunge kuti kana vanhu vafa havaparare, asi vanoshanduka kuvengirozi kana midzimu kuita vamwari, izvi zvinokonzeresa kuramba Mwari neshoko rake. Mukushanda kwangu mubasa raMwari ndakacherechedza kuti maKristu asinganyatsonzwisise zvinodzidziswa neBhaibheri pamusoro pechimiro chevakafa vanopota vachienda kun'anga nekumasvikiro. Vanobvunza vakafa vavo kana vawirwa neurwere kana ndufu, kana tsaona kana njodzi dzinoramba dzichingotedzana. Izvi zvinodaidza mweya yakaipa mudzimuri nemuchechi. Nengo zhinji dzechechi dziri kutambudzwa nemweya yakaipa nenzira dzakasiyana-siyana. Vatendi vazhinji tinosangana navo vachinetswa nemweya yakaipa. Dambudziko ravo rinopera kana vanyatsonzwisisa chimiro chevakafa sezvinorehwa neBhaibheri nekunamata navo. Kazhinji kachowo kungovanamatira chete kana kunamata navo ivo vasinganyatsonzwisisi nyaya iyoyi zvinoonekwa dambudziko ravo richidzokazve. Imwe zvenyaya inonzwisiswa zvakasiyana-siyana mukati menyika ndeyekudzoka kwaJesu kwechipiri, kuti anouya kaverevere here kana kwete.
Vazhinji vanotenda kuti vakarurama vanoenda kudenga pavanofa. Zvidzidzo izvi zvichakubatsira kunzwisisa chimiro chevakafa, kumuka kwevakafa nekudzoka kwaKristu. Uchadzidzawo zvakare muzvidzidzo izvi zvinorayirwa naMwari pamusoro pekudya. Bhaibheri rinotaurawo pamusoro pezvinofanira kudyiwa nemadyiro nemanwiro anofanira kuita vana vaMwari. Chikamu chekupedzisira muzvidzidzo izvi chinobata pamusoro pemirayiro yaMwari nekururama kunouya nekutenda sezvazvinowanikwa mumatsamba aPauro. Muzvidzidzo izvi uchadzidza zvinorehwa neBhaibheri nechimiro chemunhu kana afa, nekumuka kwevakafa nekudzoka kwaKristu. Munotariswawo zvakare dzimwe ndima matsamba aPauro dzinonetsa kunzwisisa, dzinogona kuminamiswa pakududzirwa zvichitungamira kuparara kwevazhinji. Verenga mavhesi ese muBhaibheri rako akapiwa, kuburitsa pfungwa imwe neimwe. Shandisa bhuku rino mukudzidzisa kana kuparidza. Bhuku iri ringashandiswa sei? A. Kana uchidzidza Bhaibheri nemumwe munhu. B. Muchidzidza Bhaibheri muri chiboka. C. Nemuparidzi kana mudzidzisi. D. Muchiita minamato semhuri. Bhaibheri ndiro richava mudzidzisi wedu muzvidzidzo izvi. Ndiro richatungamira mukudzidza kwedu. Nzira inoshandiswa kunzwisisa nekudzidzisa chokwadi chemuBhaibheri ndiye inotaurwa muBhaibheri ichiti: zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, apa zvishoma napapa zvishoma. Isaiah chapter 28 verse 10. Kana mapofu akatorwa achiratidzwa nzou, mumwe obatiswa nyanga, mumwe obatiswa zimusingarayo, nemumwezve obatiswa gumbo, mumwe achibatiswa musana wayo zvichingodaro. Kana vakazonzi vachitsanangura kuti nzou yakaita sei, mumwe nemumwe wavo anotsanangura zvakasiyana navamwe vese, asi iyo nzou iri zvese zvakabatana zvaiswa pamwe chete. Saka mukudzidza Bhaibheri ngatibatanidzei tichiti: apo tore zvishoma napapo zvishoma, kuti tinyatsonzwisisa chokwadi.